Apo wati unozatotobva Kumajubheki. Ndashaya munhu wefoni akandibira foni iyo. Neziranga ndinoziva uchiitora. Yanga Wednesday nasi Thursday. Handina kumbomuona musi wafoming kudai. Kana umuona. Saka ipapo ndakumirira ndikakuti tesi pamwe pandizodzokera time ndinomuona. Zvotoda zvinhu nzi kana munhu akanditumira foni anga achiziva. Atokwanisa kunditumira imwe because ndakuta zokondaktana nevanhu business. Kana yemusangano chaizo ndakuta zava business. Kuva contact. So ungochiti Mado wakaita sei? Kuti Mado akanyatsoenderi kana takanzwa kuti akatenga dhiri Kumajubheki street. Iye answiziye. Inyona wakanzwana niyo. Wakanzwa neziyana takarara mudzimba dzedu kuti hanzi nguva next nepagwinya ipapi. Padhiri pake akatengeserwa nemudhona waChiweshi street. Iye answiziye inyoni. Ndopatangoti isusu tikatingota tikatingosiyana zvotingotaurira Madi kuti kana ari foreign ngatumire mari imwe foni yakadzvanywa asi ndonoitsvaga ndonomuona munhu. Wakatovharwa Gweja handozvindoitika. Kuvharwa kwete zvekutamba mupana ini ndopedzerana umwana akadai kuti handisi munhu wekuti ndiri kurwara ini. Unogona kunge usingarwari but hazviro kuti uvharwe. Asi vanonyatsotaura kuti patatanga vhidhiyo apo ndikuda kuti ndizokwanisa kutumira imwe 10. Hakusi kuti kuvharwa machoko idzi. Inini ana bhindi naishi. Andikuona. Ndakazoverenga. Ara bhindi. Wavhura dhoketi? Ndakavhurisa mapurisa. Hayi ukavhurisa dhoketi pakambudzi keke. Mapurisa anongode oga uko. Ngozi mapurisa izobva anenge achitoda kuti 200 bond inonzi 2 use. Kutosunga munhu angofambe mahari. But unonzi kuti 2 use nhasi asati asunga urikuona ndozvinezvi. 2 use unotenga kamikafoni kasikeka. 2 use akona foni $2. Haiwaniki. Iriko. Mafoni achipa kani. But unofanira kuvhuma kuti zvakaenda. Hazvizoita. Munhu weforeign ndikasangana naye kana Mada akati hanzi ndokupai mari dzekuti mubirwe zvinhu muchiita zvomunoda zvinoita. Ndozvakatoitika Gweja because unenge wakundimanikidza kuvhuma nyaya yesipo pano. Inini handingatsengwe foni neida kuti hanzini ndakuda fange stupid kuti. Ndochawakatoitwa ka boss. Inini kana ndoda kuti iwe chitsveka. Kana for example kana kuti munhu yeye ndizomuita washtag. Ramukatarisa. Chapedzera nemunhu akanditinga foni. Mudhare dai anga mudhara pamwe ndingangoti ngiri. Mudhara ndinyangokanzwa anditsinga foni chakatanga ndo chakachinjitsa. Chakatanga ndo chakachinjitsa. But unoziva kuti foni yane time asi atone 3 months anawe. Ndakaendesa mapurisa. But asikushanda ka 3 months munhu asati asunga. Zvichashanda mfana. Zvichashanda rini? Zvichashanda tichasangana nhasi ndamushayaka. Ndichamuwana. Razvinozati kune mainforma ari kupota achiinforma kuti nhingi auya nhingi hapo unoziva Kumajubheki kunongoreka mabhizinesi akawanda mainforma pamwe kana kuti achatouya kuno because ndozvangataura nezvekuti anouya kuma4 dai kutoti akweme plan watsvaga imifoni because iyayaka mari sange machikora kwanakaita maplan itoripo yekuti ndichazoenda kuenda hangu kuofisi kunotsvaga mari kutaboisi kuti toita sei sezvande mangaziva kuti mastructure maamo ivo vanga secretary for economics munin'ina wako ndi vice PC ndingo ndiye PC wacho. Aiwa ina ndimo muzi mabato zenyu andimo muzi madhiri tikakubvisa ituminzi kuti hazvina kuipa usazodzoka uchiti hanzi tiri mumastructure futi andakambouya here. Aiwa ichitakakuisa tinoita tinoti sikosise vanhu vatonoona vanenge vane representation sewewo kana utoriwo representation haupo hatikunyanyo kumanikidzi nokuti vanhu vanenge vaida aiwa but kundiisa iwewe wakanzi nanondise ini ndotongoisa vanhu vandinongoona kuti anenge ane pawa iji munhu anenge ane foni ane business raanoita ndo panenge uri secretary for economy unongowa wanzi nani uisi first of all ndini political committee ndiri political committee izvo political committee adhi kana akatisiye ichitongonzwa kwaari nekuti nguva yemusangano neschedule yemusangano inoramba ichingofamba haina zvokuti inodzoka mafuta ndatoenda kumajubheki tikadzoka imi munosaba kuti mushumani tsindirwa foni saka makatsindirwa foni ngwa hamusi mushumani saka foni yakaita sei foni mukapane muna kabvoko imi munosaba makazvarwa Mbare makuvharwa Mbare foni makatsindirwa foni nokupai sei hanzi ndavhura dhoketi kupolisi arara bhindi naye bhiwo saka matsindirwa kuendwa polisi apa munhu ane foni haasiboziva zvose ikarudya mari machata mapurei arudya mari akunyeberwa kana vanhu kunzi idya mari munhu wacho haana basa nefoni saka imuplan nenyu munoita sei
next move. Move in nditime ndikataura mamuvha anogona kungonetsa nokuti kune checkstands maspai kai chocolates. Imero imero kajera chimero chete hapana Ndrimerere. auchaenda pamabasa wangomerura nokuti papa uda kutoposta vhidhiyo kuti uri umerura auda kungevange spike avanyanya kugara chocolates. Wangomero wangospy. Wanga uda kuurayiwa nevapanda. shamwari kana zuva rakwana nongokwana mubvana raingokwana Urayirwa ka 20 bond kako kabata. ndikaswere ndichitwa rafu imuripi Unototwa rafu kandi wadena wega. Ataka hondo dzako wewe. Kana zozandikapindira nimazvona. Kwangora urero. Wangorara pagate pangu ngationa riba wangorara pagate pangu. watogona enda watozogona pamoto ngatingosiyane nawo vati vamwe vacho vanga vayoriraitwa ndoona atondipa 20 bond 20 bond chaichai atondipa kuti ita yenyu state ndikati munongonesa kubhengi handi ukaenda kubhengi inozongobvarurweri ona yangoramba ichingobуда wotozongoona kuti zvamira sei Saka to benefit pamari singatengeka. Because ukanonekwa uyo atondipa kuti aiwa haisi nyaya yatora mari ati akatondipa kuti isaiwo mari mumwe ndotoda kutotenga mudzana apa handichatotenga Iri bho Gweja. Phone chadzoka sei phone. Hata America pare phone. Hande ka phone.